Genesis 19. Genesis 19 from verse 1. Now the two angels came to Sodom in the evening, and Lot was sitting in the gate of Sodom. When he saw them, he arose to meet them, and he bowed himself towards the ground. And he said, "Hear now, my lords, please turn to your servant's house, spend the night, wash your feet, that you may rise and go your way." And they said, "No, but we will spend the night in the open square." But he insisted strongly, so they turned to him. Vatumwa havana kusvikira kumba kwemunhu, vakangosvika pakati peguta. Loti ndiye akaona kuti kwasviba kana vatorwa havana pekugara. Ndokubva vati, "Varume hemurari kumba kwangu mupfumbire mangwana." Zvandokubva varamba vakati, "No." Opportunity even ichinzi ndeyako, ineka resistance, inotoda kugombedzera. Anzi no, ndokubva vati, "Aiwa zviite, uyai kumba kwangu murare." Vatumwa ndokubva vazoenda kumba kwaLoti. The rest of the story, Sodom yakatsva, Lot nefamily vakabuda. Chii chakagonekwa naLot? His heart towards strangers. There are times yekuti opportunity of blessing in life yako ine chekuita neyo heart, how you relate with people. Uchinamata kuti Mwari ndiwanire yeshe, Mwari ndiitire zvakati. When love is missing in you, you can miss a lot of things zvinoitwa naMwari. Why? Because Mwari wacho rudo. So kune zvinhu zvinouya nekuda kwekuti Mwari vaona your heart towards others. Andabasa nemunhu. That's an error. Error in life. Munhu anokosha. 2 Kings chapter 4. Mukadzi akaenda asirwa chikwereti. Nemurume akaenda kuna Elisha. Akanzi anointing iripo yekuti mafuta awande. But muprofita hape munhu zvitini macontainer. Go and borrow vessels from your neighbors. Which means how you relate with neighbors determines the liters you get. Elisha ana zvitini zvemafuta. Ana anointing yekuawanza. But macontainer ndeako. Unoawana kupi? Mulocation. Unonotaura misei nawo. Zvakwauri. Why? Nokuti uyanga ari mukadzi wemuprofita. Zvichida anga ane kamwe ka status mu society. Kwekuti my prophet wangu associate ndi ma low class people. Ipapo pakudaro ndopakushaya zvitini. Anjetsa kupa pazouya ndichipa my testimony how I came into town. I'll repeat this testimony. Ndoka ndakadza vazhinji. Kumazoya kwaitambwa golf, kwakune golf club. So varungoendeko kwachinotamba golf. So one day murungu akapojerwa nemota. Dara uchichembereso. Takudarika tichipfuura ipapa na boys toenda kune vamwe vari kutambawo. Ndokubva atikumbira akati handina mari pandikumbirawo help munichinjirawo vhiri. Rimwe boys rangu ndikati aiwa zvisina mari mukati. Ivo varungu vari kutotamba golf vanobhadhara variko. Akabhadharika siyei. I don't know zvakauya sei. But ndiye Mwari. Ndokubva ndati handina chekumhanya rega ndibatsire kuchinja vhiri remurungu. Tachinja spare wheel tasota. Ndokubva ndisira business card. Aenda. After 2 to 3 months, I phoned him. So when they told me, I've opened a company in Harare. Come, I want you to work for me. Dog Vandawaya, Kunako, Panamba 37, after safe station is way. Dog Vandawaya, company enters for Africa. I'm out at Jimatai. Dog Vandawaya, I go for the Jango General End, since I want to throw Machonia, no Passagia. That she can over and in town over and special info, me send them to the Lam. In a Shama with the over you can lead this branch. You are now the branch manager. That Manja did not pass each photos and go back in Javino of a pass. That will not go on the Kundikana all level, but Shorupen you Sakundikan. When a door enough for it because of your heart towards others. In the spiritual understanding. Lord, they were angels, not human beings. They were total strangers. And I know city square. Please, I'm not a fancy. I come back to the Agara Kumbira, Bakanora Mbafake, Usiku Dog about what it's on. Katoya Zona is a moto. Marwenya to Peter Yasha. Imimi ndimi mchabu dari mwetimu lichacha. Kwa timu ilingu chile.
kutadza kuona mukana uri pachena. Mwari unopena. I love this text. Time and chance are given to all, but asi munhu wese anogona kuita perceive kuti this is my chance, because kune mamwe opportunities anouya sema challenges. That's why ndaupa testimony yangu yezvakaitwa naMwari muupenyu hwangu. But opportunity yo yakauya as a challenge. I used to walk netsoka from Kuwadzana kuri about 13 km to town. Ndichiuya kunasimuka na9 ndouya ndogara apa. Ndaisvika kuma half 12. Wani yakwana ndopinda pana padoparidza ndandiri rimwe trouser so ndarine zipi yakaruza. Sandaipfeka t-shirt refu yokuti ndaiparidza kunge ndakakotamira so. Because yanga yakaruza yangodonha anytime. But somebody phoned me after maybe tingati years mangani, maybe to 14 to 13 years. I did have been watching you. I want you to have your own house. God bless you. That is right now. That is Maraga. It's another pay by the Muparita. Canada Monaga Jim for 50 Mumbo. But young lady challenge Bruce, I say, guess I Makisa, but Jabudadisa. So that is a Tony house. Kunewamo, Ukunoda is among Peru. And this is by the grace of God. That my connections can have Kukuara Gurudi. Kuno nets up the end of second. I'm saying, I don't want to type your money, but I didn't know. Signore, you want to shop this one, I don't say. That's the grace of God. But opportunity, I know we agency in Bayo, Baganzi Basairo, Shumira, win souls. Time and chance are given to all. The Shunammite woman blessing yake. Yakauya pakuti akaona profita achipfura kwete achiprofita kwete achiparidza. Akaona munhu achipfura akati munhu waMwari we need to accommodate him pano tompa chekudya opfurira mberi nekwaari kuenda. But the end of the story, the Shunammite woman was blessed. Akava nemwana. Kwaendwa naElisha handina kunzwa any miracle, any breakthrough. Ndakanzwa paaipfura napo. Kuti tine vanhu vekuti zvimwe zvacho zvinotopfura nepauri. You must know or you must learn how to trap a blessing. Zvakafanana nebhora riri kutambwa reWorld Cup. Kana richitotambwa izvezvi, pano patone mhepo yacho iri kutopfura bhora richitambwa. But nokuti hatina dish, hatigoni kuona bhora riri kutotambwa ende riri kutopfura nepano. But tikangosungirira dish up, tikaisa TV up, bhora tinoriona. Kureva kuti bhora raunoona somewhere, pamba pako riri kutambwa mumhepo, svika wane dish. So zvimwe zvinhu zvauri kutsvaga uchiti zviri kune vamwe vanhu, pauri Mwari chance yacho akakupa. Time and chance are given to all. But kuti uzive kuti chance yacho, ndo time yacho. Time inoitika zvokuti unofunga kuti haisiriyo time yacho. Leah naRachel, my sisters, mumwe anga akanaka mumwe akashata, but hadei pamarriage akashata ndiye akatanga kuwanikwa. Akabudirira sei ari asina kupfigwa kana kudiwa naJacob. Zvanzi uri usiku baba vake Labhani vakati isusu kuna hatirorese mudiki tichisiya mukoma, saka tinokupa mukadzi wako manheru. Labhani achiziva kuti manheru beauty haishande. Kureva kuti ungazvikompere nevamwe but uneka time kako. Unogona kuzvikompere navamwe ukaona vamwe vari nani but une opportunity yako. Kune vanhu vari better than you, kune vanhu vakangwara kukudarika, but pamberi paMwari time and chance are given to all. But kuti ugoziva kuti this is my time and this is the chance, zvinotoda nyasha, hazvisi pakungwara. Zvinotoda kuti Mwari akuwanire nyasha ugone kuona kuti nguva yangu yakwana, apa ndo pane breakthrough yangu. Tine vanhu vabudirira mueconomy yakadai zvokuti dai isina kubvira yadai zvanga zvisingaite. Anzwa kuti pakava ne1 carat nyika ikava nemari yayo, hakuna munhu anonzi buda murodhi arichinja mari, anobuda ega. Rii mari economy iyo opportunity kuna umwe Leah. Iwe munamato wako nekuchema dai zvanaka, vamwe vari kunakirwa.
mukuipa kwazvo kune vari kuitirwa mushi. Why vari kuziva zvekuita mukuipa zvokuti kukatonaka vanotoshayiwawo zvekuita. Chikatonaka mabasa kana ako vakafunda vachapinda. So far tiri kupinda tisu tisina. Watozvipinza tega tokireta. Tine opportunities atiri kuona atiri kushanda nawo. So don't trust your tears. Tandikachema mwana achatirangarira zvinhu zvinoita. Wapedza kuchema price yechingwa haichinje. Wapedza kuchema ndione ngochitorodza usina mari yerent. Kana ukatenga koti rako ukanwa ukamboita ngorasika mbichana paunoita soba ndiwe usati wabvisa rent. Azviti voisa koti paside ungoti mari ndiwane nenyasha. Why watching it wachitraya but hazvisi kuita ka. Usazvipe comfort isiri real comfort. Life inoda kuti munhu azive the root of the problem kuti azive the real solution. Why? Because my problems anetsika yekudai. My problems anobereka imwe problem. Zvekuti unopedzisira usisazive kuti problem yako ndei. And I will explain. Medically ana chiremba ukaenda uchirwara vanokuita matest akawanda iwe wataura chirwere 1. Sei nokuti tumwe tuzvirwere tunonzi masymptoms zviratidzo zvechimwe chirwere. Ane TB anokosora mukamutengera Benylin akanwa anomira kukosora obva afa asisakosore. Why? Because hamuna kurapa chirwere TB marapa esymptom kukosora. Kwizi ndinamate vari kubasa vanondivenga. Kana tikakunamatira uchiri kungoita zvinovengesa unovengawo kanamatirwa. Why? Because kana une usimbe usinganzwisise uri hafu haudike even ukanamatirwa. Kune area yaunofanirwa kurinzwa. Time and chance are given to all. Munhu wese ane mukana wake. Whether uri dofa una kungwara una hama, time and chance are given. But not all. Panoita kuti utokwana ipapo. But kuti uchiziva kuti ndo nguva yangu ndo chance yacho hazvisi mukuchenjera. Zvinoda nyasha dzaMwari. Kungwara nekurongeka kuri right. But kuziva Mwari kunodarika zvose. Why? Because opportunity yako musi wainouya ikauya se challenge unotoinyenyeredza ukasiyana nayo. Vadzidzi vese vaiwacha maneti Jesu aenda kumvura Luke chapter 5 akakumbira bhoti raPeter. Kutokumbira raPeter kuda kuti pane mabhotsi avamwe vanhu aakasiya. Yeti itori opportunity yekuti Peter abate but inotanga iri burden yekunzi mbondipa zvinhu zvako. Kuda kuti pakatokumbirwa bhoti Peter aifanira kutosimudza maoko mudenga so ndawanirwa nyasha komana ishoda bhoti rangu ndichabata hove. But vamwe ndofunga vakatoseka kuti waja wakujairirwa tida kuenda ka tiri kuwacha mamburi wakumbopatsana bhoti tinobva pano nguva. Opportunity ikakwana ukashaya meso emweya you can even run away from the opportunity. Unaona tonamata kuti Mwari rwandire nyasha situation ndibude pairi. Gamba ukapinda mairi mune zviri mairi zvakakunakira. Ndataura ndikati matambudziko vanoita kuti nyika itenderere ifambe mushe. Kuti nyika ive nemaopportunities ekuti vanhu vashande inyaya yematambudziko. Kwakaita dzimwe nyika dzinovenga dzimwe dzinoita kuti vari kuvengwa vafunge kuraise army. Basa remusoja inhau yekufungira kuti tinogona kuzorohwa. Ndani pakangoita vanotida vega vega amaisenze. Chiremba basa rake kudhila nekurwara kwemunhu. Vanhu vakasarwara kunzi doctor hakuna value. Mafood outlets ese ane zvikubikwa kusorova nzara ine vanhu. Munhu akasazwa nzara KFC yanyura. Saka nzara yako itori business. Pona matondishandidi nzara vanoti unobudisa basa. Inzwa nzara sitere. Nari mubasa renzara yako. Inenge picture yana Davsa. Nana nyara tusawira mukuru. Usawira wake unogumira pamari. Hata iwe wasawira mafingo watora ikofi. Utoti utoqualify kuita sawira imari.
izvo kana chikonda usisahwira wake ane basa newe wanzwa wangu kuti sahwira hatora mshaka hakuna usahwira wakadaro why kuna kuti anotoona imi muchishima musodzi muchicheba zvawo atozata yapinda sawe coffee nakaona opportunity panhamo koma wachichema nikuda musodzi aitozati ndokona kuwaitira 40 or 50 neka achitoweka mikana irimo mulife whether wakafunda hauna une hama hauna wakangwara hauna time and chance are given to all kune zvimwe zvinoiswa naMwari pachena zvakuti unozviwana usina kufunda Salota ari kunzi kuti ubude mumoto uchanaya muSodom ndaunza vanhu vasina pekurara apa onai kutamba vanhu vemuSodom vakaignora varume only Lot sei Lot akaita sekunge ane kunyuma kuti agone kuendera zvakanaka vanhu vauya he was connected related to Abraham which means relationship naMwari is the key yakuti Mwari vakupe discerning spirit panorise opportunity ukashaiwa Mwari mikana inoita pass by azvioneke unoshamisika utakomana ndopanandira kwa mimi ndakabva sei I remember time yatatu kubasa ku industry kakomplena mari shoma murubasi kubadara mari shoma murubasi kubadara tarama wamwita vaipapo uchingobva ipapo after 3 months ndakazoona vakomana vatakasara ipapo akududza kuti atakazorongerwa mastands necompany kamwe yechina unomirira kuti ubve ipapo zvoti ukapiwa mweya wekunyuma haubve ipapo zvinokuwana uripo kuda kuti pani panovigwa breakthrough blessing mukutambudzika vese vamunoyemura vari kumusoro kuti daitaka kwakabviwa kwacho kunobohwa kunakidze ani munhu ese anofanira kudya uchi unonaka but tikati handei tinomora uchi ndopaunoona kuti unoda uchi but process yenyuchi yaIsrael kana kuva president cheko munhu ese anotoda ukuva panyanga kasi unenge wapinda kuva president munyika but tikati handoita president yani unogona kusumudza maoko nemapuko zvese tikazokuudza mazvinoitwa kuti usvika ikoko unotanga wapikisa aripo wegona zona kuti ainoise handidi saka nosingade noise sumukawo ane noise haudi zvinongoperawo zvakadaro panotoda anoda noise opportunity yelife inouya iri challenge kada zvinhu zvaita rai zvinhu zvakaoma mukuoma kwazvo imbomira kuchema iti Mwari ndiwanirewo nyasha ndipewe mesemo yandione pane chakanaka chinovigwa kana ari Ishmaeri namai vake Haga blessing yakauya musi wawakadzingwa pamba paAbrahama vari murenje muwilderness of Beersheba Bible rinoti vachichema Mwari akavhura meso aHaga Haga akaona tsime remvura kumba kwaAbhurahamu vanga vapiwa bhodhoro remvura but vaamugwenga Mwari akavavhurira tsime bhodhoro netsime zvakatosiyana tsime isosi but isosi unoiwana sei kana wagona kumbobva pane bhodhoro so pane nguva yekuti kuvengwa kwako ndokune progress yako Joseph chake kungorota chete ari chef nzira yekuenda ikoko kumagwa nevakoma zvokuti mugumako imo maigona kuchema kuti vanondidarirei you are going somewhere vari kutokudaro nekuti process yako inotoda type inokudaro time and chance are given to all but zvinotora mezvemweya ekuona kuti this is my chance this is the opportunity zvakashoreka zvinenge zvisina basa mikana kune vamwe vanhu kana vagona kuita basa nezvisina basa hakuna chinhu chisina basa inyaya yekuti hauna kuchifungira basa hauzatapi yawakomana usikana vagaragara mumabhiriji havana basa uchivaona vane basa vakaonekwa neumwe politician vanenge vakagrafti kavanoitiswa vakatengerwa doro vanototengwa kunzi kune timu yakati ende muitora nerori mikana kune vamwe vanhu
opportunity ifavor kune vamwe vanhu. Ndikatonwa mvura nechigubhu ichi ndikapedza ndikarasa chigubhu ichi kune munhu anofamba achinhonga zvandarasa. Padarasa ndiri kuti ndapedza, paari kunhonga ari kuti zvatanga. Murati wamunotangira patiri kupedza kana pfungwa dzisiri kuziva zvikuitika. Recycling ndatenga mvura iyi, let's say 50 cents. Ndanwa ndapedza ndarasa chigubhu ichi. Chikaenda kurecycling ikameutwa plastic pakagadzirwa kamudhori kanogona kutengeswa dhora. Ini ndakarasa ndiri 50 yapera, pachibuda dhora pa 50 yakapera. Imind iri pachena iri natural yekuti munhu anwati mvura akarasa vanonhunga plastic vakameuta vakaimolda kakatongova kamudhori kakuita dhora. Kuti pandarasa 50 cents ndarasa dhora 50. So ndo zvazvinoita mureal life in the spiritual realm. Vanhu vemuSodhomu neGomora havasi kuchira yekuti vaatadzi, vari kuchira yekuti vakatadza kushandisa mukana pawakauya kuti vabude, nokuti vatumwa havana kusvikira kumba kwemunhu, vakasvikira pakati peguta city square. Loti ndiye akavanyengetedza kuti handeikumba kuda kuti the door was open for anyone. Hakuna vari too special vakazodai. God is not a respecter of persons. Munhu anogona kuita zvinodiwa naMwari nekushandisa opportunity pacross chaipo. Ipicture iri pachena yekuti Jesu haana kuti kumbavha 100 iwewe Sara. Uyu sei akasara haana kutaurawo kuti ndida kuendawo. Uyu sei akaenda akati Ishe kana makuya munhu mambo wenyu mundirangarire zvikati tiri kuenda. Avatsana ndokubva vaignora nyaya iyoyo. Une zvinhu zvaunoignora zvine chekuita nelife yako. Daidzani vasaidi vakati aiwa kana makuenda ndauishe tadangokwanawo aienda. Why? Because akauya kuzofira vatadzi. Ani nani anotenda anowana upenyu usingaperi, including matsotsi aripo. But rimwe rakangonzwa senyaya ikaignora. It was an opportunity to make heaven. Yakauya sei? Yakauya nezvipikiri akabayiwa. Bavha iri kuti tinoenda naJesu ine zvipikiri. Opportunity inogona kuuya panguva yemarwadzo. Akaziva kuti ndakapindwa ndine zvipikiri, but muromo uchiri kushanda. Rega nditaure zvingachinje upenyu. Bible overat, life and death lies on your tongue. Dzidzisa muromo wako kutaura zviri positive. Dzidzisa muromo wako kudeclare nekutaura zvinhu zvipenyu. Unoziva here kuti isusu hatina kumoldwa naturally kuti titaure zviri positive nekubehave zviri positive. Zviri kunegative ndo zvatotenda. Ida give an example. Vamwe sekuru vangu vaiti vakauya kumba so vanga vakaremara kupo vaifamba nechipo. Saka sevana vadiki sekuru vauya taigona kutora chipo yacho togofamba nayo. Chemberai uya achipopota. Handidi vana vanomushurira chipatara handina mari. Kurati vanototenda kuti zvamuri kupractice zvinomanifesta because mapractice. But pakazauya sekuru businessmen vane dumburawo so tikatorawo machira tikatedzera kunge sekuru vane business kunonzi wangu nditi kwana. Kuda kuti vari kuti zvakanaka hazviite pazvakaipa zvinotoita. Munhu ari kufamba kudai ukamuti nyoka iyi anogona kusvetuka. Haamirira kubvunza kuti iri kupi. Mind yake anototi nyoka inondikuwadza iri padiri anosvetuka. The same person ukamuti mari iyo anoti kupi. Azati kana iri mari iri kure but kana iri nyoka ndatokuma. Mind yake yakatoprograma kuti my problems they are close. The solution is very far. Time and chance are given to all. Whether educated or not, connected or not, clever or not, time and chance are given to all. But because this is the time, this is the opportunity, this is the chance. Zvinoda wina one. Varume vemuSodhomu vanobvira vafamba nemaiki vachishedzera kuti kunonaya moto mangwana, tibatewo mushe, tatotumwa, tibatei zvakanaka. Vakauya vakanyarara. Some opportunities are very quiet. Mukadzi weShunemi ndiye akaona Elisha achipfuura, ndiye akaronga kuti rega indindire munhu waMwari zvakanaka. End of the story. Akava nemunana wokuva nemwana. Kwaiendwa naElisha handina kunzwa chakaitika.
ndakanzwa paShunemi paaipfuura napo chii chakaitika paShunemi munhu akagona kuona chance but yaizvipresenta sechallenge setrouble. Why? Because ndiye aibikira, ndiye aitira munhu waMwari maduties kana kuri kumwachira ndiye achipfuura. Haana kutanga aona opportunity yokuva nemwana, akazvipa the burden to take care of the servant of God. Ufunge kune vanhu vaunoona nhasi vaakumusoro vaimbova futi kuZaSu. Kune vanhu vavaitoreleta navo vari kuZaSu vavakareleta navo zvisina kunaka, vekuti nhasi vanenge vachikuti kuti ari kumusoro tati tese mukazodii kune hafu yaaita vachiri kuZaSu. Why? Because haana kupiwawo meso emweya ekuona kuti uyu achaenda kumberi uye uchasara pano. Kuchema is not enough. I mean, this week why I'm preaching against tears. Misodzi haasi mazano. Misodzi haisi solution. Misodzi is sign yekuti zvanyanya ndakuwana. But paunongopedza kuchema zvazvanga zviri zvinoramba zviri izvozvo, unoramba uri rovu wapedza kuchema, unoramba wakabhuroka wapedza kuchema, unoramba uine chirwere chauinacho wapedza kuchema. So yekuchema imboisuspenda, wipe your tears and seek the grace of God. Kana uchitsa zvekuti ndikamborowa kadoro so ndikambovarerwa ndikazodii, hapana zvawaita, wapedza kunwa koti iroro ndiwe the same person amboti dhakwei aasopa asina mari yekubhadhara rent. Hakuna dambudziko rinoenda nokuti une zvawanwa ariende, haisi solution iyoyo. Tuma gimmicks tevanhu kuti unomboita ngowakanganwa, baba kumbokanganwa nekuti chinhu chacho chiende zvipere zvinhu zvakasiyana. Ukakanganwa kuti hauna mota, kaunozorememba uchaziva kuti hauna. Saka toise kuti madrugs etouri kutsvaga, and the worst thing is to commit suicide. Takati highest level yepride is suicide. Why? Because Mwari pavakatipa Jesu kuti atifire, iwe wobva wati zvanetsa wobva wazvifira wega. Uri kutaudza Mwari kuti makamhanya tozvikwanisa ine handifirwe nemunhu ofanira, zvikaoma hatifirwe totofa tega. Pride pamberi paMwari, highest level yepride is suicide. Kutuka Mwari kuti hamuna imwe plani yamungaite, yangu nyaya yakaoma ndotofa inini, handidi mwana wenyu kuti andifire. So don't try it. Kana zvikaoma zvikadii, as long uri mupenyu, way out is there. Bible rati time and chance are given to all. Zvekuti manje nguva yapera ndazodii, ndiMwari unoti I restore the years. Ndinodzora nguva yakadyiwa nemwiza namupedza chose. He is the God of restoration. Unotambirirwa neupenyu zvokuti uzombokanganwa kuti wakatambudzika. Ndakambogara nevana vangu yakasvika pakuita grade 7 tichigara mu1 room. Zviya zvokuti unonyara kuti 1 room haunenge uchiri right. 1 room inoita 2, munodivhaidha necurtain. Unoona kugara mu2 rooms nauri mu1 room. Asi hamangotambura svika ipapo zvokuti unopedzisira wane 2 rooms mu1 room. Kuisa curtain so muroom 1 room. Vana vakura ushauri toita sei, but nguva inokwana Mwari unokunyaradza. Nguva inokwana Mwari unokunyaradza. Time and chance are given to all. Une mukana wauri kutoita miss. Why? Nokuti kune munhu anotaiwa ini ndakafunda manje. Saka hazvitoti nditengese mabanana at my level kana kuhodha nditatu ndisina basa. Yet opportunity elevation yako iripo pauchaita basa iri, nokuti mubasa iroro une munhu wauchasangana naye. I'll give you an example yemukomana wangu akabva kudomboshawo aakugara kuGreece. Mukomana aishanda pachigayo, so muraini makaitika nhamo, but on a Sunday sachigayo kwako akavharwa. Hama dzauya kuzogaisa ndo dzatsvaga mukomana wa vanhu ndobva damufurira kuti hausaende nhasi Sunday kana munhu wako abhadhara. Iyo ndobva ngoti aiwa vanhu vane nhambo regai ndibatsire. Ndokuenda kuchigayo kwaugaisira vanhu on a Sunday. Ava ndobva vazviziva kuti mukomana atozviita nemwoyo wake, otherwise haasitori pabasa anotanga mangwana. Ndobva vati tipe zita rako, ndobva vamupawo business card. Hapana kupera nguva
vakamutsvaka. A good heart inogona kudarika degree pamwe usatozvi experience. Moyo wakanaka unokupa upenyu kudarika munhu akaita degree asina kuwanirwa nyasha, asina moyo wakanaka. That guy as I'm speaking now is in Greece. Kure kuGreece. Life yake yatochinja. Yakachinjwa nei? Nechigayo. Wenda neuniversity nechigayo. Baba panonzi time and chance. Chance yako inogona kutouya uri kumarara ikoko. Time and chance. Joseph anamutanga kurapanura hope dzamambo. Problem yako unongoda zvine benefit zvinongoda vanhu kumusoro. Learn to do things even kuvanhu vari lower level. Zvinochikonzera sei Mwari akusanganisa nevanhu ivavo. Jose mbiri yekuti anorapanura madreams akatanga arapanura dhimu remumwe musungwa asingabhadhari. Iwe chese chingabhadhara uite. Unoda zvinobhadhara. Kune zvimwe zvisiri kubhadhara zvichabhadhara. Manje vanhu sinotonga uindane nazvo. There are times that you work to build a name more than to make money. The name richakuelevheta kusvitsa kune mari dzacho. Baba rinoti a good name, zita rakanaka rinodarika zvinokosha zvimwe. Why? Nokuti iro zita rikakusimudzira rinokuconnecta kuzvinhu zvaunga usingagone kuwana. Time and chance are given to all. Vamwe vanoona muupenyu vasimuka iripo wabvunza zvinhu zvakaitika makabva kupi maite. Vanokudza zvekuti unoshama kuti makamboita zvinhu izvi. Mukazosumuka apa kusvika pasei. A good heart can open a door. A selfish heart or a selfish mind is not of the Lord. Saka uchiona patinoita the Lord's prayer, tinoti our Father, not my Father. Which means have a mind to accommodate others pakunamata Mwari. Ende kana takuda chekudya tinoti give us our daily bread. Tipeiwo chingwa chedu kwete changu. Ani nzara ndini, but andikumbire chingwa changu ndokumbira chedu. Chedu nani? Nevamwe. Kana Mwari vandipa, I become a blessing to others. Vakuru pamwe pacho wakaipotsera pa character pamoyo, kwete pa degree. Time and chance are given to all. Handisi kuti kufunda kwakaipa, pandiri kuti ukashayiwawo manje hunu. A good character, a good heart in the society. Unogona kutadza kuwana mamwe ma-opportunities awaigona kuwana nemoyo kwete nematsamba nemapepa. Mikana inouya se-challenge bro. Imagine vanhu vadokerwa vasina pekurara vongosvika muSodhomu vogara pakati peguta. Waigona kungoti ndezvavo ndovaziva woenda kumba kwako urara. But Lord Bible rati akaenda kwaari akati varume please musarare pano. Handeiti nemba munorara kumba. Varume ava vakaenda kumba ndobva akatozoziviswa kuti tinoita zvemoto. Mangwana munotsva munhu muno. Iwe waitirwa favor watipa pekurara. Mhuri yako ndoichabuda rimwe timu richatsva. But vanonge vapinda muSodhomu vachiti mangwana kunotsva munhu tibatewo zvakanaka kunotsva munhu. Some opportunities are demanding and they are very quiet. Tine vanhu vasikane ma-demands, ma-challenges, vanongoda zvinhu zvingoflowa. Hanzi kudiko naEliaza patsime achandipa mvura uye achapa ngamera mvura, iye achava mukadzi waIsaac. Kuti Isaac apfimbe munhu, anopa munhu condition unozvipfimba wega. Why Eliaza akandogara patsime, patsime he open check to anyone. Hakusi kumba kwemunhu, hakusi location, haana zita remunhu ada kuroorwa. Ane condition, achandipa mvura, achapa ngamera mvura. Kupa munhu mvura kuri nyore, kupa ngamera hakusi easy. I-sacrifice. Why ngamera inonwa mvura zvakanyanya. Brati kune zvinhu zvinouya muupenyu zvine chekuita newanano yako, but zvine demand of a good character. Aibotana nemwabhuru wangu pavhundera ndeti tisenga semachinga so andiradza madhamu yake ndati wakaiwana kuti makaroora nasei. Ndobva ndudza kuti sha ndakaona munhu ismaili yake aindiuraya. Kunyemwerera kunopa munhu imba. Chamwanyemwera ndudza kuti ismaili yake nohwana ayakangondimeuta ndikazokutora. Smile kunyemwerera munhu kwakutopinda mumba nekunyemwerera. Ungazvitadzi here zvimwanasikana? Iyo ndopano ngori kwindi
the person who moves in serious their life. Was a good to marry the who suffers no parts. Where you are roots, a guide out to roots are one name. Na muita ruti amfi mgemorokeshe ruti akaenda kumunda kudoshanda achishandire amwene wake wachembera varikumba. She's becoming responsible for a mother-in-law. Yet muruma akafa zokuti aigona kusanyengerera but akaenda mumunda kudoshanda. Boaz anakupfimba munhu. Boaz akaona munhu kumunda achishanda. Kune opportunity inouya ichikupa demand yebasa kushanda. Murume anonzi Naaman, healing yake yakaita kuti manifest life. Idei raakafunga kunotsvaka musikana anoseva mudzimai wake. Akanotsvaka musikana anoshanda mumba. Musikana ndiye akamupa information yekuti azogona kuporeswa. Kudeva kuti paakafunga kuti mudzimai wake ave nemubatsiri, ndopaakawana opportunity yekuti abatsirike paurwere hwake. Musikana uyu haana kuuya for anything else. She came to save under Naaman's wife. That Naaman ndiye akada madhamu wake kusvika palevel yekuti madhamu zorora ine ndikutsvagire musikana. Kurati kutoda mukadzi wako chaiko kune mimwe mikana. Saka zvichitonyorwa mubhaibheri kuti varume dai vakadzi venyu. Why? Because Mwari andoziva kuti kuda wako kwakaoma. Ani munoziva? Kuda wako. Wemumwe hazvidi kunyorwa. Zviri matiri kuda wemumwe. Kuda wako zvamuna Mwari. Yapana ipana. Varume tomborasisana tenitoziva kuti ipapo kuti muri stubborn hauzoti ipapo nemuchikoti ya. Opportunity healing ya Naaman yakauya paakava ne good heart relationship marriage yake. Time and chance are given to all. Mukana wako uriko zvokuti wachembera una hama una ma connections, you are wasting your time. Iti Mwari ndipewo meso emweya ndiregere kupotsana nenguva nemukana. Anozati vanhu vakakanda Jona mumvura wakaenda wrong message yekuti anyura. Why? Because Mwari ane zvimwe zvinhu zvaanoita behind the scene zvokuti vanhu vachitokujaja vachiti hauna kwaunoenda, you are going somewhere. There is a blessing inokupusha kuenda muzvinhu zvako. Transport yevanhu iri pachena ibhoti, but ari mubhoti aenda kusiriko. Paakaburitswa muzvinhu zvevanhu akapinda mune chakomandwa naMwari akaenda chaiko. Ukapinda mushoko raMwari mukomandi yake, you get there. Unosvikika. Nyasha dzacho dziriko. Time and chance are given to all. But inouya yakaita sei chance, inogona kuuya sechallenge seburden. Aimboseka nemudhara wangu so asati ashaika pakapiwa maovheti mari. Ngati kwa mudhara waMwari upiwa mari, mamuri kupi zera renyu kari kupiwa mari. Maita uni zvinguva iyoyo. Za mari inonakidza. But mudhara ndovazonditsanangurira zvaitika mazuva acho kuti vamwe vaitoiswa musaka. Hondo hasi mafanisi, harisi bhora. Kubona munhu akunzi ovheti hasi mafanisi. Dzairira. But akadecide kusevha nyika yake. Kune vamwe vakatonzi marefugees vakati satini noisitopinda mukembi mune vamwe tozozviona yapera ichipedzwa nani nevamwe. Kana pakupiwa mari dzavo kuti vatibatire deva. Aiwa, idecision yawakatora. Hondo imwe chete inoita kuti vamwe vanzi mahero ndo yakaita kuti vamwe vanzi marefugees. Idecision yaunotora pahondo yacho kuti wane zita iroro. Vanonge vanyora mazita kuti ningi kana hondo yapera unoita hero. Idecision yaunotora hondo ichitanga. Ndorwa here kana ndonozorora mufenzi nevamwe mukembi. Wazorora mobuda. Vamwe pavanobuda vonzi igamba. Zvakamuita gamba imindset ane zvaakafunga muchallenge. So wipe your tears. Pray unto the Lord. Mwari ndipewo meso emweya yekuona
Time and chance are given to all. I want eyes to see my time and my chance. Why? Because mukana wako ukadarika maji. Bane nyaya. Orukuta hapa ndo pane mukana wangu timengua nokuti waona ndipakaleruka. Abasi. Mune opportunity no yairi challenge. Aruma wanoshikira kumbakwa lot. Even Bible but not. Noah found favor in the sight of the Lord. Agape were tasked to construct an ark. It was not an easy task. Although the men under one were favor, he was given work by Sarepita. Amatang, Waraga Kwadila Nyasha, Favor Hagueka Uya, Kunekareka Kanoapa Kutusibuke. Pedro Taiwa, Marano Shagisa, Marano Sumuta. Banish know it one. I relate this next statement. Ukarwara, for example, let TB Uganashpatara. Chilema Gambama drugs. Banokupa food instruction in a Chapitanic discipline. Tilegeradoro can afford. Who can work the correct drug? One wadoro, or should afford. My drugs, you are Shani, if not correct. Chikuta sama drugs have Mushanda, in personal discipline, better has you. My correct drugs, but Baunutora alcohol, the nicotine mupot, she don't neutralize her strength, a correct drug, which means you will manage it, she don't know when I'm dying. Would you have it got already fought than a chireba? Wakumba, Botenga Kutrapo, or Doggerapa window, you're not a hospital doctor, one. You are fooling yourself. Kana mabacha ya mafuta ilingeanga nyorwa mkato kuti dry clean only but vanokutengesera vakutevere kuti ari kuita sei awache ari kuita sei kana ukatodongorera sono toda asiri kuuya obva wanyika mudishi rega rinozoudza vanhu mutaundi kuti ari kuwacho rokutengesa kana wegoropesira usisaride hautererwi personal discipline. So today, I don't know if you are fooling yourself. How could you want a pastor? How could you get someone who don't get someone? But my results say life. I have an issue of blood. Can I have DNA? Can I pick out one as one was or did? Look, I said that national Zoror. But I don't know what percentage you going to go. I want the 99.99. We're going to Sanandi because you're sure. Like I'm 90.